ndokunonzi kukwara kwebasa. Kwewe uri pa? Andiripo wakatongu. Pari wabetsereki. Ndinobatsirika. Yazo makazi makanenge achikumirira kubasa vanona. Ukezwa wakagara kuno kusingauyi kubasa. Unotiite sei? Svikai muone kunoendeka sei nebasa randinaro. Totura. Tozvo nhasi ndine mwana handiti. Ndine baby feeding. Ndine chibereka mwana yezo mai vake havapo vatondisira mwana. Basa rakatomira kugara pamba kudai. Yazo vanhu vanenge achikumirira kumusika wakanditi. Hakuna basa wakachongwe. Basa ri. Madhiski angu yese kuisa mulaptop. Izvo laptop yangu yakafa. Yakafa? Haisi kusenza kana madhiski andiri kutenga. Iwo kuti mablank akutenga ari kuuraya laptop. Haasi kubheneka. Kwenda. Izvo mukatasa aisa haana kutobhenwa. Bhosi ndakaona kuti inotowedzera kufa laptop. Kwewe uri kutenga zvimablank zvomukofera izvi. Hautoziva kuti kune Face of Africa iri kugadzira maekira maoriginal one. Face of chi? Face of Africa. Inogadzira masleeve. Yes. Vanowana mablanki. Maingi acho mfana kwete zvimaingi zvako zvinonamira izvi. Vane maingi mfana mekuti ingi ukanyatsokuisota so. Iyi ingi kana ukaibata soro unyatsonzwa kuti wakabata ingi iri kunyatsoremerera yekuface of Africa. Ungadai plastic. Havana type yavasina masleeve. Maidi kundiudza kudhara mudhara. Kodai kudza kudhara iwe Zvino ndakatogara pamba kushaya basa. Ndikuti mablank ndo inonzi Face of Africa. Face of Kwete nyasire dzamablank dzauri kugadzira idzi. Handiti mukofera murunju gavakava rese rekera emaingi rokushandisa. Kune inonzi Face of Africa mbana vanosupply zvese masleeve, vanosupply maingi, vanosupply mablank disk. Handiti ungava uri kopi kubulawayo South Africa kwese kwaunenge uri vanosupply ikoko mufanami vakatodziya. Unonzwa iri kutaura kwandoita kwete zvese zvamuri kuita. Phone number dzako ukangobata phone number dzako ukavabata paranhare ipapo vanobva tokuaccepta ubva kutokutumira basa ipapo. Saka nekuno kugoko wati ndinokwanisa vanotokukandira kuno goko catch one mufanami. Nemasliva urinyatsonzwa kuti masliva asi manewspaper. Inini regedza ndichimhanyarisa mumisa temples ndobva kutonhodera. Regaiti mhanya. Apa urandasirwa baby feeding. Saka ndoda kutomhanyira baby feeding. Ezo porridge yake yakazara muikira mubhegi. Handiti ndakutomhanyira ndinofeeda mwana. Chireka tiende tese. Mwana ndinobereka. Ngatimhanya mpana basa rinofana. Mwana ndinobereka. Unobereka mwana wako. Usala kukambira kamera zvinhu zvako. Ndisiye kuface of Africa kashanga. Tiri munhu anongohakira zvese zvake. Mwana wewe ndoenda asigwa ine baby feeding. Ndipo kunokuto. Urafamba chimwe mukaka womwana anenge asigwa namai vake. Chirega nditakure kadi box. Ya. Handi. Ngatifamba Kuface of Africa. Ndoda kunokuratidza kuti aya anonyatsokurinda. Kana kubhena kwacho kwete zvako zvinobhena zvigumira pakati. Ndinohoda kuno hungwaru. Anyway.